Tinokudokesai wana maduwe edzinoinhaudzo manhoko a1 chiwabvu. Nyasi zuva rokuremedza wabasa pasi rese. Tinotenda wabasa wedu munotisenzera kuti tive wapfuma kudari. Tinoti simba kwamuri. Mukutanda nhau dzedu, Wamunangagwa woingidzira mupfigwa nomasondo mairi munyika. Mutungamiri wenyika apa mureketo wache achiti vanhu vakafanira kuita zvokuchangamuka kuti chirwere chodzihwa mupengo chirege kutekeshera zvakanyanya. Masoko avo wati ivo kubva musi womuvhuro vamwe vanoshanda mumapazi akasiyana-siyana oupfumi vachabenuka kumishando kwavo. Chanetsa chete kuti paribe kunyepewa kuti ndowapi pabodzipo nokuti ndowapi wachange wasiri kuvhura. Makambani achange achishanda ari kufanira kuzoti aongorore washandi wese wanoshandapo kuti waribecheredzwa mupengo. Chatakwanisa kubata ndochokuti womugodhi wari kuzovhura uye wamwe wese wachange wachimanikidziwa kupfeka zvifukameso kubva musi womuvhuro sezviri kuitiwa munyika yeSouth Africa. Tichindori panyaya yebodziyo, Wamunangagwa woburitsa pachena kuti vanewo vari kuteedzera mukutungamira nyika munguva inodzihwa mupengo. Nyasi wandomukira kuti nyika yedu ichange yava mudanho rechipiri romupfigwa, asi paribe pawakambotinyepa kuti nyika tiri mudanho rechingani. Wanoongorora wabva wandoona kuti kukopa zvakaitiwa muSouth Africa zvokuderedza danho romupfigwa. Chimwezve wareketa ndechekuti zvikoro zvose munyika zviri kuzovhura ba munguva inoteera, ukuwo makambani achange achishanda nguva dzosere kusvika nguva dzo15 dzomasikati. Vanhu vanozviitira mabasa avo wegani vari kuzobvumiwa ba kuti washande, uye mabhazi achange andori ozupuko bedzi, mamwe ose notumota tudiki tuchabvumiwa ba kutekaira. Gurukota rozvemari munyika rofukura hapwa pasi rese. Wanube wakanyora gwaro rakarepa rokukumbira rubatsiro kumabhangi anopa mari pasi rose anoti IMF neWorld Bank. Watsano wakanyora wachiti chirwere chodzihwa mupengo chiri kuzosveta zvikamu 20 kubva muzana kana nyika ikasabatsirwa nomari paupfumi. Wakabuda pachena kuti wakaita mapwapwa pakutonga mafambiro zvomari munyika anova akavhiringa mamiriro oupfumi munyika. Wakanyorazve wachiti kana nyika ikasaya rubatsiro chipolipocho, mamiriro oupfumi anogona kubva agwidiwa akabva agwa. Chanakidza ndechokuti akabuda pachena egani kuti chakauraya nyika hazvisi zvirango zvoupfumi asi kuporonga wakaita kubva kare. Kureketa kuno, IMF yabva yatsika madziro ichiti nyika ichine zvikwereti, saka iri kukona ba kupiwa imwe mari. Machiremba akapa kukumbira kwawo nozuro kuti hurumende igadzirise zvinhu pakurwisana nodzihwa mupengo. Machirembayo akati hurumende inofanira kuita bawo kuti iwape zvipfeko zvokudzivirira njodzi kuitira kuti waregewo kubatiwa nechirwere ichi. Mukubatsira nomano, machiremba wati iwo hurumende inofanira kuti iise muchizarira warwere wese wanenge wabatiwa nechirwere ichi, nokuti kuti wazviitire wari kudzimba zvinobuda ba. Wari kubva kunze kwenyika wari kufanira kuongororwawo wachiseenzesewa inonzi PCR inopa zviri nani pakuongorora dzihwa mupengo. Tinovimba zvichatorwa zvikatetekewa. Tobata upfumi. Mutungamiri wenyika mumureketo wache waita madoka zuva nyasi wati iwo vana mukoti nomachiremba vachabhadhara bamutero kwemwedzi 6 iri kuteera. Mari ichadururwa muupfumi hwenyika inosvika mabhirioni emari yomunyika anosvika 10 Mariyo ichafanira kuti ibatsire mhuri dzinotambura, imwe kwayo ndogopa vane mabhizimusi madiki anovhiringidziwa nechirwere chodzihwa mupengo. Mapazi ose oupfumi akasiyana-siyana ari kuzopiwawo chidimbu chomariyo. Zviri kuita sokuti wari kuzama kuedza kuti nyika imuke paupfumi, asi zvichazoda kuonekiwa kuti zvichabuda chere kana kuti kudokesa zuva kusitikira hanga urimbo. Tobata dzopasi rese.
machiremba okubhriteni oshushikana nezvifemeso zvakatengiwa kunyika yechina. Machiremba aya ati michina iyi iribe kunadziwa zvinhu zvinoita ikwanise kuseenzesiwa muzvipatara. Wati iwo michina iyi inogona kundosenzesiwa mumota dzinotakura varwere chete nokuti muzvipatara yakafanira ba. Wapa kukumbira kwavo kuhurumende yavo kuti ireke kugoramba ichitenga michinayo nokuti ino njodzi kuvarwere. Hurumende yeko yakatenga michina 300 kubva kuchina inova yarambwa novarapi machiremba. Nyika yeSouth Africa nyasi yadoka iri mumhesanwa yega yega sezvo vanhu vazhinji vanga vari kundotekaira nokukwiruka zviri bezvinangwa. Zviri kutoshisa ndozvokuti chirwere ichi chinogona kutopfumbira zvakanyanya nokuti vanhu vanyanya kundotekaira zviri bechinangwa. Vamwe vamukira kudzingirisana nemhepo kweru asi vazhinji vamukira kutengana nombasha dzochando chadai kudongorera. Zvicharingirwa kuti tigoona mafambiro echirwere ichi mumasondo mairi ari kuteera. Tinovimba chinotekeshera zvakanyanya. Panyasi togumira pano mabiyangu. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.